Anoye, hii mari. Chanda kuchema erendi yangu kaninini. Ndakarge mari erendi kananwe. Right, zita ndino zimaivai. The video is sweet, but the story is sweet. Andi cha advise munu urumuru doba. Ndakaenda Victoria Force and intent maibu ndakatambiru. Wesu akanaka, andi jenaka, andi mbundira joo, aikona. Achi sali ne muka zonda kashiko wari waka andi tambira. Imi, ndina bururu wangu uno zimai gugu. Akabata murumu wake, achi chita na chiti chitu wake. Ndika tisia na nerombe iro, matanyera. Ambai Victoria Force kuna anu anunga matourist attraction anova. Taka banda buka mawotera ma airport shato anuwea chititu anozi ma airport shato rondo anuwea chititu roku airport ndika buka pa ama kwasi hotel endi Zulu safari ndo yaka naka shem Victoria Force hepa noi musuwe kuenda anuwea kono gogo zapa dora mae gugu asku vura kugogo zapa window asinda ezu wano achifema mumba ndaka zoti ndati fambe fambe apa ndafungo tinda buke ndege ne mari erend baba gugu kwa unisendre message kuti siyana nekufura ni mkazi wangu. Ndikatona ise status yekuzi the devil is a liar. Ndakabatikana ndo kutoya kwa ndaka chichitoita. Ndakasviko achisale nemukadzi wawariyo. Ndikata ndingachadini. Ndingachasiye mari yangu here ndichienda here. Ah, tapinda muhotera muya. Ah, zvanga zvakangojeka. Zvanga zvakamire zvakanaka. Ikona ndapinde mutoilet. Maiwe mubathroom mumuna haimunezi kutaburino rinoita onga dishi rekumamisha riya rinotei mvura. Kana mazofunge kuuya munobhuko ipopo. Iyashe. Yakadofanana nebe. Iko, yewondi, ruku bandato ono onga wawu siku chayo. Waaa, kuti chuchuchu. Uno, uindia ndie nikiti nikiti. Uyundie zua. Habane. Zua, tiripani. Shati jaita, tinga sukuma. Nishui. Uya inya bata. Ho seja muri kungoona zvo God is God of everybody. Pandakaona vachisano ndikati why can't I not? Ah ndikaredzera mudishi ndakatoguma tatoma my love beds. Imwi! Takatoswera taku the elephant and cheetah experience. Imwi! Ah kana mawe wa Victoria munungu abuka ndo kunotonakidza kwacho zvona. Ah, samuno zia kuti hoe huru dzino hira koira. Ndini uyu ndakatoboka usiku kuende kunozi kuboma traditional dinner ndaenda ndega. Hey, semunhu anga achipfichuko zvendanda kupangura ngenzara. Anoye. Ah! Shairangu riya rinondibata ndiri parufure kubezvi handisi rekutore zviro ndisina kukumbira rakanga rakundibata futi kuti ndizo ah zviro zvacho I mwari hino ndanda kuti kuti hino efu hara safari sanda buka ndiwa akazwe guhara chanozofara ndizvo here ndakabva ndatsveta imwi diko kudai mhosva yese ndinoipa kuna mai gugu adzokerana nekamukono kake ketsambarafuta. Nge hasha ndakaende kono buke kuchikopo kopo helicopters. I did not make the wrong move there. My work ani kunona kidza. Au kundo njumbo zekuwa ne masomet. Kana wafunge kuwa ne somet. Chingo buke chikopo kopo helicopters. Au zoshai. Ininda andabata. Shindare ziram dish. Kutaure chokwa dika na mkaone chiso changu chandiri kuchema imari erendi. Diko musambotarisa enyu kufara kwa ndiri kuitaba istresi. Andidi kutawenga angu andise kaka kwire mumutiba zuro zato zvinonga zvaa kutweruza. Chanda kuchema imari erendi. Ha, wana hii summit. Zvamuno zia maiva ya anono keriko getaka baba teka yanga stoku kanoshande kufuhara safaris kuno bukwa eko natanange bochana kana wafunge kubuka zvako ma game drive hako pafuhara po ngati chisupporta iwo kuside kwe benteni uku ukayanga stoku uku haikona mhuka takadziona ya murungu wacho ndanda kutovati vamwene manje. Handimiriba tino manya nemabhizano manya. Haikona nezvikafu kana wabuka naove fahara safari siwo. Nezvikafu kuenda kuchobe kubotswana nekukudzosa matransporta anonga aripo kukubatsira osvika zvanaka uchone mhukange mvura. Ndingori nawo efuhara. Haikona zvikasi huyazve munoziva zvendanda kungomira kungwarangwara ungakambuya kari kuchwere nyoka ndapinda muofisi. Achisale ndakasi ari mukadondoka yake kuonini rainforest.
ndikatire gandichi mhanya nezveuyu yanga sito kumwana mudoko uyu handi munozviona nefu harayo kwakuchizineni kwende kuZambia kwende kuDevil's Pool haikona kana wafunge kubuka vane maactivities akawanda jambi hwine fararira unongo check up Facebook pao pakazi fu hara safaris muatarisa haikona ndini uyo musatyaba isusu tazvijaira ndikazovhuruke kumire pa corner rebuwe iri here kuti ndikudazi ndingadonhere ini munhu uno drive yo nini jet yeusiku ndingazovhunduka here tino drive ma drone echivanhu isu ngokoyo teti ndini uyu atanda kuchigadzirira mukumba munhu kumba kwake zvakaoma uyu ndiye mufano wangu aindi shoot out Denzo maveve shout out tandaka buke private jet inini pilot nemufano wangu tega tiratatu saka mari rent ndo ma one wena tanga tachizoremba cameraman wanga arara all right bye bye.